Chingomva Amos. Ndiwe. Changadzo tafadzwa. Ndimchangamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeye kudanana nemukadzi wangu. Ndinoda kuripwa nemombe 4. Ndianembo dzako chitupa nemarindana. Kutaura izvozvo ndi Amos Chingomva achitaurira kuna tafadzwa Changadzo. Taura tinzwe ari kweri mukadzi wenyu? Ngauya. Vakati vagara hangu pakati. Taura kuti zvakafamba sei? Makamuona sei? Wala muka 23 June. 23 June kwakakura. 2023. 23 June kwakakura. Ndiwo zuva ndakawanikidza madzimai vangu vakamira aina Changadzo musango. Ndakamira vese ipapo, ndavaona ipapo. Anonzi mukadzi ane zita? Precious, ndinomuenzera. Okay. Pandakavaona mukadzi wangu akatanga kuzisa kuti taonekwa ndobva mutiza saka ndobva adaidzira kuti ndisati zvamira hapo tinotaurirana. Saka takabva ndasvika pavakanga vari pasi pemuti ndobva ndatokana navo ndakabata Changadzo ndasvika pamba pasi takatambo takakunge tisana kusangambonetsana. Mushure maizvozvo ndakazotaura kuti ndidai nyaya yakadaro hazvigoni ndobva ndatora nyaya ndaendesa kwaishe Gwasira. Tiri kwaishe kwaGwasira ikoko Changadzo haana kuda kurakidza kuguma nyaya yake akaita sanopikisa nyaya yake ata nyaya yake ine mberi. Mushure menguva shomanene Changadzo akakumbira zveshe Gwasira kuti chingobva kave tichitaurirana. Saka ndakadzoka kudare ndadaidzwa naChigwasira. Chigwasira vakati tauriranai, vakachipa floor. Changadzo akabvuma kuti nyaya ndoiziva ndakazviita ende ndichabvuma kubhadhara. Chigwasira ndobvonyera maminitsi avo. Changadzo ndobva asaina, ini ndobva ndasaina kuti Changadzo abvuma kuti achabhadhara. Nganza mubhadhara chii? Mombe. Imwe chete? Kwete. Mombe 4. Mushure maizvona ndakazozwa zvimashure menguva diki ndakunzi zvenaite Gwasira payment yaramba kubuda chingobva. Changadzo kuti nyanga ende mberi ndikuzosvika pakaita kuti ndikati ngaiende hai tondoona kuti nguva yavo iri papi. Ndobva pakuzonanya ndisvika kuzvandoziva. Iwe Precious ndiwo unozadzisa nyaya iyi vasati apindura. Maidanana here makarora mese here makaita bondo mese here naChangadzo? Hamuna. Pamakawanikidza napo pamaitei? Tandakatumira tiri kutoita sekuti takanga tasangana. Ini ndichienda kurufu achibva kurufu vatasangana ava ndobva vachingobva ndobva kwabva vazosvika vachibva kuti ndonyaya zvinongaya Ndamudanani. ndidanani naye. Gwasira hando aripo panze? Gwasira makaitonga sei? Changadzo nyaya yauya kwandiri yakauya naichi Changadzo zvizvi ndibatsire Changadzo mumwoyo wavo. Ndakabvunza Changadzo akaramba asi akazobvuma akati ari kuuya kubhadhara nachikungobva. Asi Changadzo ndofunga azodzokera kumba akazoita dzimwe pfungwa mbiri akati hatichakwanisi kubhadhara but chokwadi ndechekuti padare wakabvuma kuti waita nani.
Handizwi kuvhuma. Wese murume nemukadzi wese wakavhuma. Mukadzi wacho pakatoita muzvare wakamboramba. Pakaita muzvare anobva kwachangadzi wamumbuya. Wakatomuona paonekwa wakamira nezvaiitika. Dare rese rikauya rikagutsikana kuti shuwa vanhu vaidanana naiwo wakabvuma. Vaidanana shuwa. Mudzimai wacho akazobvuma. Akabvuma. Zvekunzi makanyorerana pasi kuti muchabvisa mubhiri. Makatonyorerawo pasi. Zvakanyorwa pasi. Wakasaina. Zvino wakutanga kuchinja muno. Kuti nandi mai mbobvunza mai iwe kunyengwa zvamakaenda kwashegwadzira zvikutaurwa nashegwadzira izvo ichokwadi here? Inini zvakataenda kwashegwadzira ndakaenda ichokwadi here? Home nakutaura inyaya ndati zviri kutaurwa nashegwadzira kuti makabvuma muchikomba chenyu chikabvuma chikasaina pasi kuti ndinoripa murume wenyu achisainawo pasi manga muripo here? Ndakanga ndisina. Chiri kunzi nayo shegwadzira makabvuma wari kunyepa here shegwadzira? Inini pakasaina dati ishegwadzira wari kunyepa here? Ishegwadzira wari kutaura muripo wari kunyepa here pamberi penyu nepamberi pamambo? Hongu kana kuti kwete? Muri kundinzwa here? Mai ndikuudzai ndati muri kundinzwa here zvandabvunza kuti ishegwadzira wari kunyepa here? Hongu kana kuti kwete? Saka makapangana nechikomba kuti ngatirambei telegogwadira muda kutora kutaura kuti vari kubvumira nazvo ndichokwadi. Murume wenyu kana ari kuuya kudare anoda kuti agadziriswe. Mugadziriso aripirwe so that munodzoka muine ane mwoyo wakajeka. Saka imimi kana muchiramba kuti no ini ndaisa zvirwa nayo nachangadzo monyepera murume wenyu zviro zvaakaona mwoyo wake unochena sei? Precious, mwoyo wake unochena sei? Angakukumbire here ruregerero nekuti zviro zvakapinda mumaziso ake. Because paaikuonai ari kure kuzosvika akanga atokuonai muchibatwa nyama dzese dzake dzaanovenga muchidii zvese muchiti. Saka munozoregererwa here? Handiti zvakaitika ka? Hongu takazviita maonekwa nemurume wenyu motiza kunotizei pasina mota nekuti ambwe wamunotonyadzisa murume wenyu wekuti vanhu vanenge vachiziva kuti maisvirwa naye orenda asina kundoripiswa anoendosekwa kuti murume wenyu wamunogara naye uyu chikomba chamuri kuprotecta chiri kuenda chichienda kupa kwacho chichitofara chichitaura kuti hano murume wenyu ichi ibenzi. Zvotaridza futi kuti ushamwari hwavo waroda kuti huenderere kana kutouraya uyu wanouraya mumwe nechikombe ndopfungwa dzavo. Saka wari kudayira pane zvawakapangana kuti uyatiuraye uyu wari dangerous. Hatizosviki ipapo chikutaurai chokwadi so that dare richiende mberi. Aripirwe murume wenyu modzoka munondogara zvakanaka, but mukaenda maramba haachisina rudo kwamuri uye haachisina chokwadi kuti muri munhu anozomuisira poison here kana kuti kudii. Utakazvionera chii chakaitika chititaurirai dare. Asi maimborara mese musi uyu hamuna kunge marara mese asi magara muchirara mese.
taura misiku zaidi taurai vachida kunosunungura murume weugare ukawanza zvinhu zvakadaro izvo unotomusira murume munenge mutori dhenja kana muchirwanza. munoziva uyu anondoita appeal kuti akandinyepera ndairara nemurume wenyu. Yes. Mombe dzoya dzotorwa kunga kwenyu. Nekuti izvozvi zvaanototi tapedza kupa judgment kuti aiwa anoita appeal kuti makandinyepera kuti ndairara nemukadzi wenyu. Handiti mombe munoda here kuti mombe dzibve mumba menyu? sipiwo kwetu ndo zvamuri kuita kaizvozvi, nekuti izvozvi zvitotaura kuti raitisimuka hauna mhosva. Anobva apa kutaura kuti ona ndakatongwa inini ndikaonekwa kuti handina mhosva, saka ndaakuisawo inini appeal yekuti murume wako akandidifema character yangu, defamation of character. Oti ndipei mombe 10. Ndezvipi zvamunoda? Hapana chakareruka. Chitaura ichokwadi ndio chinokuita. Saka chirikani ndechipi? Kuti mutorerwe bota madyiwa mombe dzoenda. handina kunge ndakararana chakati. Asi aikupfimbai? Umaitize. Ndakatiza hasha nekuguma kwandakaitwa panguva yacho. Panguva yacho iyoyo ndakabvunzwa. Ndakabva ndatotanga ndotorohwa ndakatomira kudaro. Pandakazonyatsa kupinda ndipana wakanga vafo vana. Asi panguva yacho ko zvikunzi awakabvuma mamireji akatorwa. ipapo ndakandisipo. But chakadzi wakabvuma maminezi iye akanyorwa. Akasaina ndiani mai. iwe Precious urikupara mhosva muno mudare. Izvi tichavunza changadzo. Changadzo akatopedza nazo kwaishe ishe wachauri pano ishe hamunyepi ndiwo chaichai. Changadzo akati ndakakudya bota ka4 iwe kutaura zvokutaura izvi waane mhosva kudare. Senimi yako ndiyangu bhozi zvimwe izvo zvakutodana wabereki wako nonzani mudzimu wenzira. mudzimu wenzira. Ndakupai chekupedzisira kuti tichinzwe chokwadi kukamunhu, nekuti tiri kuona kana matauriro amuri kuita anoratidza kuti zviro zvakaitika. Ndakubvunzai kekupedzisira, then tochienda panext stage. Makararana naye, makadanana here uyu mukararana mese nachangadzo? Ambuya musatipedzerei nguva mudari. Changami vari kubvunza hongu kwete makaramba makatikitsira kakutotipedzera nguva. Musoro endari mune wota asapo ino mune wota muitiranga kwaya. Ndawapa nguva last chance. akatsangamire ndofungudzira kuti toenda pana changadzo madzisa vanyepi asi zvikuita mai avo havamboni kugara mucommunity navo havagarisani navo nekuti munovaita sezvo vanodunhu menyu tonge tongazvinotaura meshe kuti meshe naachangazvinotasatu Right. Matichi last chance yekupindura. Wabvuma kuti wakararana nachangadzo. Changadzo usati atipedzere wabvuma kuti makararana. Haikona kutipedzera nguva sezvataita pana mai avo. Maidanana namai avo wabvuma noti chii? Ini ndinoramba kuti anhu angobvira ndadanana nawo mai avo.
mai avo vaenda kurufu kwa Nyanhanga, ini ndichibva kurufu kwa Nyanhanga. Musango mataurwa isu takasangana mumunda mangu kuzasu, vachindibvunza kuti mutumbu uripo here? Ndati mutumbu hapana, apa vanhu vari kutobata maoko kwarona. Ndo pakasvika murume wacho, ndatokuona iye aine rekeni. Akasvika batanga kurova mudzimai wacho. Atanga kurova mudzimai, ndati mukovera neiko makombi akutotiza paya, kubva utanga kutorova inini. Ndati aiwa, handei tinotaurirane pamba. Ndo patakatorana, vataenda pamba pangu. Tasvika pamba pangu, kunze kwekuti titaurirana, vawana kukwanisa kuti makombi wamire titaurirana. Makombi wakukwanisa kuti watange kundirova. Handidi kuti ndinyepe ipapo wadare. Pawakatanga kundirova ndakatanga kuwadzosera, nekuti ndakamutandi muri kuita seiko, ndikatoona kuti panapa ndichatobva ndatokwara. Vandachiwadzosera, wana wese, wana pamba pangu wese wanga waripo. Wana wese wakatanga kuchema. Makombi ona zvaakuitika, muri inodzidzei kana toda isu. Tatingatitaurirane takagara pasi, tatobva kwatatiri kudzasuko kumutu padhuze nepaNyanhanga. Saka tatoya pamba pangu. Sazatoya pamba pangu ndatingatitaurirana, hamusi kukwanisa kuti titaurirane. Ini ndakudzosera. Ndo pandakakwanisa kuwadzosera paya. Pandakawadzosera, ndakakwanisa kuwakurira simba pakurwa kwatakaita. Pamba pangu takatorwa mumwe pasi, mumwe pamusoro, mumwe pasi, mumwe pamusoro. Ndakakwanisa kuwakurira simba. Ndawakurira simba makombi akati wawina ndakwenda. Ndo pawakaenda. Makombi waenda kumba kwavo. Patifambe mazuva, ndo pandakawana tsamba yekwaishe Gwasira ichisvika. Tsamba yekwaishe Gwasira yasvika, uri kudikwa kudare. Handina kunoita kuenda kudare. Mari yangu yedare, pandaenda kudare, panobata nguva dzedare, patataurirana. Tataurirana tiri paishe Gwasira. Matokerwa akaitwa nyaya paishe Gwasira. Mawanira ndaita nemaziso angu ndakaona kuti nyaya iyi ine kwayakarerekera kunge omwe iri pabhasikoro. Kwabva yataurwa. Mudzimai wavo achingobva haana kupiwa nguva yekuti ataure padare paishe Gwasira. Iye mudzimai wavo havana kumupa nguva yekuti ataure, because pakanzi mudzimai wacho ngaataure, iwe otaura. Vataura sezvirizo. Aiwa ina handidana nina wachangadzo zvakadai. Saka takuita sei nyaya ichibva yaenda mberi. Nyaya ichibva yanzi mamiriro azvakaita, nyaya iyi yarambika. Yakuenda kumberi. Ndo pakasimuka nyaya kubva pa nyaya ichibva yauya kuno. Hakusi kuhamba kuya kana takambouya kuno. Asi hanzo wakasaina. Kusaina kwandakaita ndinoti ndisvike pakusaina kwandakaita, pakutaurirana kwatakaita kuti tizosvike pakusainira. Pakusaina kwandakaita ndakaona kuti magariro andakaita inini na wamakombi tiri next door mumwapo tinoona nokubidzana mvura tinoona wanoita zvese mumusha imomo. Saka inini ndakaona ndega kuti magariro akadai mhosva neisiri mhosva inoripwa. Mbavha dzirimo mujeri dzakatowanda dzisina kuba, vari kuba vari panze. Kana zvitori nani kuti titaurirane. Kwabva ndatoenda kwaishe Gwasira, ndiri kuona zviri nani kuti tiite sei? Titaurirane nawo chingobva nekuti magarisina nacho kuti next door zvinane ndiite sei hangu. Ndiri pasi maonera andakazoita mumashure mazvo inini. Ndakaona kuti pane kuhiwa kwemunhu. Nekuti ndakaona kuti panapa ndakutohiwa ndiri mupenyu, ndikasatomira ndiri mupenyu panapa kapa. Usatanda kumberiyo chamira. Ndinohiwa. Wataura kuti kwaishe Gwasira. Precious akaita sei? Haana kupiwa mvumo yekuti haana kupiwa nguva yekuti ataure. Pazvakanzi mukadzi taurai. Precious kwaishe Gwasira wati uchitaura panapa. Wataona kweli pamoja. Musi wedare ndakaenda. Musi wekuzosainwa mapepa odiya. Ndotaura mberi. Saka ipapa ndachida kuti ndipabudikese ndipabudise pachena kuti musi wekutaura nyaya dzedu zvakanzi mukadzi ari kukasika haakwanisi kuti ataure. Ndio mamiriro yakaita haana kana chakataura nzi chokwadi chibva yangopera yakadaro. Saka musi ndakazouya inini ndichiuya kuno kudare, ndakatombonyorwa tsamba ndikatombouya kuno kudare. Ndaya kuno kudare nyaya yedu haina kusvika muno. Nyaya yedu yakaperera kumotikari kwaishe Gwasira uko ndiko kwakaperera nyaya yedu. Kwabva ndadzokera kumba. Ndira kutaurira chokwadi chiripo ndikutaurira chizere. Yakapera kumota sei? Wakandidaidza kumotikari. Pano here. Pano ndatodaidzwa. Samani ndakauya kumba asi ndauya pano ndakadaidzwa kumotikari. Batanotaurana tiri pamotikari. Tataurana tiri pamotikari. Nyaya yako yakanaka kuti shamarika. Iwo unoona. Ayo murume papasina. Haana kutouya musi wacho wedare wacho. Handina kutombomuona. Iwe naishe ini naishe Gwasira tiri wairi kumotikari. Kwabva zvakunzi nyaya yako iwe yakanakira kuti iwe kuti vatataurana tiri panapa ubva waipedza pane kuti idai nyaya haina kupinda muno mudare, asi samanisi ndaandinayo nemari yangu yedare ndaandinayo. Asi ndakazosvika kwaishe kundanzi unozoya kumba, bva ndaenda kwaishe Gwasira kumba kwawo. Ndaenda kumba kusakasike. Zvamakataurirana mumota makataurirana kuti zvanzi nyaya yako iwe. Nyaya iwe pauchauya kuno pauya kwawaita kuno unongondiona ndiri kumberi. Uchangondiona iwe ndiri kumberi pedare. Saka mhosva yako hauna marambiro kana mabvumiro. Uchangondiona iwe ndiri kumberi.
Ndo matauriro atakaita. Saka zvamakaona namakataurana kuti imumota Pamota ndoanzi iwo wochiuya kumba. Dzokerako iwo wochiuya kumba. Ndaenda kumba kwawo. Ndaenda kumba kwawo ini ndikobva ndanosvika vandanoona kuti munyaya idzi dzinoba dzindishusha mumba mangu nemukugara kwangu. Ndakaona nyaya idzi dziri kundishusha. Ndikati ishe nyaya iripo ndeyekuti ndiri kutofunga hangu kuti nyaya iyi ipere. Asi kupera kwandanga ndiri kufunga kuita ndikokuti ini ndandiri kufunga kuti ndine mudhudhudhu wangu, ndine zvandinazvo zvandinogona kuunza kuti zvibatira hazvo kana vachingobva vachibvuma ndengoro yangu yandinayo pamba vachibvumawo sevamawakidzani kuti muzorambe muchingotaudzana hazvidini hazvina kunaka zvikanzi mudhudhudhu watingobva watouya izvozvizvi kwabva ndatoona kuti panapa inini ndakutohiwa ndiri mupenyu ndobva ndakana kuti mamiriro aita nyaya haisisina kutambira musha mamiriro aita ishe Gwasira waita kuti inini ndiwabhadhare nyaya ndawabhadhara nyaya iyi kai isina kutongwa saka chakazoitika manje ndechekuti inini ndine umbowo yandinayo mupurisa wawo akatora mari yangu inini mupurisa wawo kwabva ndaendesa futi mbudzi iyi chinzi iri kuripa kunyoresa kwakaita wachingobva kuuya kwawakaita wachinyoresa kunoku kunyaya yandakazogumira kumotikari ndichidzokera gumba saka pandakaona kuti nyaya iyi ine kuyiwa kwemunhu mupenyu ini kobva ndatoona kuti nyaya iyi inosvika pakudaro sei nekuti inini nawachingobva tiri kutakudzana mamuka sei makombe maswera sei makombe saka wachingobva wabhara riri kupushwa nawagwasira zvekuti mameseji iyaya kutaura nechokwadi kana tikaenda kana kuEconet ndakawanyorera wachingobva meseji makombe musapushwe kunge bhara chiiko chiri kumboitika zvikanzi inini handina kana dambudziko ndinoya wakauya pamba pangu tikataurirana inini handina kana dambudziko iwo wari kutopushwawo mumasure mazvo saka ndaida kuti inini ndibvise zvinhu zvekuripira mhosva chandakanyanya kuzokonzeresa kuti ndirambe pakunyorerana kwatatakaita kuti nyaya dzinge dzinopera ndechekuti ndikuona kuti ndiri kubvisiswa mombe yemunhu wandisina kurara naye ndonzi bvisa zvinhu zvekuti ndiripe munhu wandisina kurara naye munhu wacho ngaataure padare haana kukwanisa kuti apiwe mukana kutaura kuti mukadzi anokasika mukadzi anobvuma uyu muzvare aenda atoenda kunoona pachisango pacho zvatozvote bandatoona kuti panapa ndiri kukurumidzira saka pauya imwe tsamba yakauya ndakana hanozvifungira futi kuti ndezvechokwadi ndazototsvaga mari nekutomhanya ndichitoona kuti ichokwadi ndatoona wachingobva waya watoripo nhasi ndobva ndazototsvaga mari kuti ndiuye munoda ndapedza muchokwadi Changamire zvinogona kuti zvakaitika sezvari kutaura but sei usina kuuya kuzomangara iwe wakaendesa zvinhu zvako kuna ishe nyaya yako ichizoperera motikari usina kuzotongwa kuno inini chakaitika kuti ndizoregere kuenda kunomangara kuuya kwandakaita panapa wani nyaya yedu yakaperera kumotikari kwabva ndadzokera kumba ndakanosvika ndakaona kuti inini semunhu akagara mumatara handingakwanisi kungonzi nyaya yedu inopera mabhuku asina kumbonyorwa ndo chimwe chikuru chakakonzeresa kuti nyaya dzedu dziregere kupererawo ndakaunza mari haina kusainwa mari haina kunyorwa mbudzi haina kusainwa mbudzi haina kunyorwa kuti ndizivewo kuti matareko mambo makone ane paanonyorwa zviine chidhindo tatora mbudzi yakadai pabhadharwa mari yakadai iri kuripa apa kwabva ndatoona kuti izvi hazvina kana nepikicha izvi pikicha chaichaya handina kuiona saka ndo chihombe chakakonzeresa kuti ndisvike baba unoziva zvematani muno iwe uri kunzi kwaishe wakasaina hausinyatsopanatsanangura dubva ndo pandatsanangura ndichiti kusaina kwandakaita ndakanga ndabvuma kuti mhosva neisiri mhosva inoripwa but mukadzi uyu abvuma kuti akarara aiwa ina handina kurara naye aina handina kurara naye ukadzi ini chokwadi chaicho ina handina kurara naye kana paine mamwe matano anokwanisa kutorwa paine matano mamwe anotorwa anokwanisawo kutorwa inini handina kumborana nemudzimai wavo abvuma tamubvunza abvuma kuti makarara aiwa akutoda kutozungudza izvizvi nekuti wataura ende iwe wabvuma kuti ndakasaina mhosva wabvuma kuti wakasaina mhosva ukati risiri dinori wachanga nemhosva nokuti hamusaini chinhu chomusina kuita kusaina kureva kuti mabvuma zvinoguma kuda kutendedza dare kuti pete zvakamanikaaamamakyopi nekusaidira kutaurira kuna ishe wakakusainisai muchibvuma maibvumirei ende munotaura pamberi pedare kuti wachagom chingobva
vari kuti kwabhara naishe ishe ritabhara vanhu Unozwa kuti vachakadza kuti takati pamotikari nashi asi wanaisanganira mambo vainaye vachizonzi ndii ndakaita mhosva ndasungwa namambo wakazodzoka sei kumba vasina kusvika muna mambo chii chakazwa pasi pakuti wadzoke mashure nekuti vakataura kuti taakutaurira kuti nyaya yako idi ipere vachizva kuti ndine mhosva asi kundosvika pana mambo akabvuma kuti adi ataura nekuti aiziva kuti ane mhosva kaachangani murume uyu ari kutaura haana kuuya ega pamba pamwe akauya naishe changadzo. Ishe changadzo ndo wakati handigoni kutonga munhu because tiri weukama wachibva wauya ishe changadzo wari zvakaitika zvese izvi ishe changadzo wanga wari kuteera kwaakaita kuno kune mbudzi dzaakaunza inyaya yekutoti ndiregerereiwo handishandi kuenda kwani kwamama tipedzerane tiri kumba. Uyu naishe changadzo mukoma nemunin'ina ndiana changadzo vese saka wakauya kumba kwangu kuda kunzvenga kwaakuita ishe wakaita justice wakaona kuti handingatongi mukoma rega ndiendesewo kune rimwe havanoda kufushira nyaya saka iye ndiye anoda kutenderedza chi nyaya unozwa changadzo dai ishe gwasira waine pfutika uyaita changadzo yari kuti ndakasaina nekuti wanga wakabata manje ishe gwasira havana pfuti ini kutaura kuita baba vatukukwanisa kupateerera handikuona pane mhosva yatikubata handi yatikumwedza kubata pawani ndiri kuti zvataura nababa vangu varifana kuti hausaini chinhu kuti nini ndakuti hangu akapara mhosva kana kusapara mhosva nekuti kana kuenda kujeri unoenda kana 20 days uchisaina zvinhu zvausina kuita. Saka chokwadi chokuti kusaina kureva kuti yakawira nazvo iyi upombweka haungabvumike mungoti nekuti ungadzomunhu uye waari kuti majeri akazara nevanhu vasina mhosva ndeupi wacho asina mhosva ari mujeri atinongedzera nekuti kutuka kamajaji iko kana uida kuti vanhu vari vakazara mumajeri havana mhosva tiri atinongedzere 1 ari mujeri asina mhosva waunoziya aburiswa tiri semajaji acho nongedza 1 wacho waunoziya ari mumajeri akapinzwa asina mhosva tinongedzere unoziva kuti zvahaana kupara mhosva nei wakangoinaye andandisinaye asi munhu akazoba akazotaura kuti ndakaba munhu akaba wacho akazotaura kuti ndakaba wakadii kumusingisa ukasunungura mukoma saka rodzitaura kana wakaba wese kaka achangani ini ndikuona wachangadzwa wanga wachiedza kuda kutaura zvokuti wabude munyaya vasingazivi kuti vari kuzviwerera munyaya nokuti chinhu chikuru chero usina kupara mhosva ivo wangoisa signature chete signature ndo inotaura chete kuti ndabvuma kusaina kunyange kana ukanonyoresa affidavit chaiyo kana statement ukatorwa nemapurisa iwo akakunyora statement vanokubvunza kuti werenga zvakanyora usati wasaina woti ndizvo here woti kana wagutsikana wosaina. Saka signature yavo kusaina kwakaita wachangadzwa ndobva wakangozvisungirira chete iye mukadzi akaona abhise zvekudari nekuti munyepi mukuru haana chokwadi chaanodii nekuti dare ringadai rapera kare ndo zvavakabvuma kare nekuti haasi kuda kubhadhara ndo zvawataurirana manje ndikuti wachangadzwa wafanira kuisa mumbe muchete yavanolipira kune wakatora mukadzi mumbe muchete yavanolipira kuti ari kutenderesa mai aopisa mbudzi nadzo dziri kupromota ukombo wakaitwa nawachangadzwa.
kutsigira watu unotiji vachangadzo vari kutondinyepero indoda kuri vanhu vachangadzo ndozvananoda kutaura kuti manyepero avari kuita inevite document vakabvisa mombe mbudzi nhatu inangani mbudzi dzamakabvisa takabvisa mbudzi imwe handisi kunyepa imwe chete mbudzi imwe chete nemari nemari $35 $35 mbiri dzakabvisa mbudzi mbiri ndakadziendesa dzitori neumbowo uripo kuendesa hazvisi kurambika wakabvisa mbudzi mbiri saka tokoti ishe makatobhadharirwa kudhara mbudzi idzodzo dzamakapuwa right matichi hanzi maya mbudzi nhatu dzikutorwa nendare vanodzitora kune murume wavo musha kwako dzinobvawo musha wavo mushawande pane pane zitene munhu akakanda akaremorai mudzimu wenzira kati munobva kume kubosha amunobva mune seni nendaremodaro mabocha vanonyeta mudzimai kuziya kwangu magariro avakati ikeipa havasi kugara vese asi vari kugara pamba pawachiripo patori nenyaya imwe yekudzoka kuti yari akurara neuyo nekuti haasi kuwana sevhisi vayo right changadzo ungafanira kubhadhara munhu 1 yecheupombwe chavangu vari kuita asi watenderedza dare chokwadi chawakaita ukabvuma wega dare kuti ndakarara nemukadzi wemunhu saka unobvisa mombe mbiri 1 yaucharipira baba uyo ne1 yauchaunza kudare iwe unobvisa mbudzi mbiri dzekuyaunza kudare kutenderedza dare muchiziva henyu kuti munodanana mese munorarana mese imari yemakosi yamakashandisa $90 dzemakosi unozvibvisa rini handikwanisi kuzvibvisa haukwanisi kuzvibvisa handikwanisi kuzvibvisa saka dare rinouya richitora kumba kwako tinokupa 7 days kuti ubvise zvinhu izvi basi 7 days dzapfuura dare rinouya uzotora tinoisa imwe yechitatu yemaposi edare nekuti watabvisa kudare kuti hausi kutoda kutongwa kutongwa ndiri kuda chaizvo asi kuzvibvisa handikwanisi upedza makosi ane mari 90 nemombe 1 yewakomana yekuita dare nekuti aratidza kudare kuti handisi kuda kubvisa saka mombe dzaa3 right tokupa 7 days after 7 days usina kubvisa then dare rinouya rotora okay tisiukaimei ndiri kukumbirawo zvisatongwa pano kuti hai ina handingazvikuriri kubvisa $20 wokuhwa paminutes unobvisa $20 pari zvinoda ndisina mari paunenge wanayo unobvisa $20 but within 7 days yatakupa kana usina kuita izvozvo that appeal then vanhu vari kuya kutora zvinhu izvozvo mombe nhatu chakamira handikwanisi mukai handikwanisi machita handizivi pari panyaya ugaro atinogara zvakanaka sematauro aita ichitanga mumwe nomumwe ane pake paanobikira nepaanogara haisi nyaya iri mudarika iyo ndandibvunza kuti panefambiswa sei vadare inzwai chemutake taurai magandachakaita kumba halo mai vanobika kwavo nevana vavo indaudikwa kwavo halo bombe hatina kuasina radzinoita auya okay moenda benzika handizange ndakapesha
munozomupa mari yekukwira lifti apo pono munozomupa pondo yekukwira